Masquera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya panelo channel. Please don't forget to subscribe. Kana jingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tawigranya no chikisa. Nyemrumo omurkona pa picture ero anonzi tandwe lenkosi ndlovu. Uyazikano estarikunze, uyanozikano estarikunze Sauro ani makore 20 murumo uyu wasungwa mushure mekunge abatwa nemhosva yekuuraya ma street kids anokwana kuita 5 kufunga last week pane nyaya inetsa yemabodies ema street kids aingowanikwa ari mutown muri Zimbabwe. Saka murumo uyu abatwa achinzi ndiye ane mhosva yekuuraya vanhu ava. Chiri kutyisa ndechekuti murumo uyu ari kunzi aivataimira vakarara obva avatema musoro nematombo. Ari kunzi aibva ashandisa mabhodhoro kucheka matumbu achibvisa zvemukati ozvigocha obva azvidya muri Zimbabwe. Nyaya inotyisa, nyaya inoshamisa kuti zvakadaro zviri kuitika here muno muZimbabwe. Murume uyu ari kunzi akazobatwa mushure mekunge atrekwa nemapurisa, akabatwa achida kuuraya victim uyo akwanisa kuescapa kuna Rotondro muri Zimbabwe. Pano ndobva akabva vabatwa murume uyu nemapurisa, uyezve akabva mapurisa akonfirma ndi anga linked kumakillings anga achitrenda last week ema street kids muri Zimbabwe. Kutaura kunoku hapasi kuzivikanwa kunzi murume uyu izvinhu aizviitirei, asi pari kususpectwa kunzi anga ari maritual killings muri Zimbabwe. Saka zviri kunzi murume uyu muna 2020 akatiza kuBulawayo mushure mekunge anga apara zvakare dzimwe mhosva 3 apo paaiuraya vanhu achiita the same thing muri Zimbabwe. Nyaya inotyisa, nyaya inoshamisa kuti zvakadaro zviri kuitika here muno muZimbabwe. Muri Zimbabwe mapurisa akurudzira kuti vanhu vamhangare any mhosva dzesuspicious dzinenge dzaitika mukati menzvimbo dzavanogara. Ndonyaya yatata kuirai mudzvara nhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section muri Zimbabwe.